Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tadzoka zvekare. Aiwa, nguva yekuramba tichingorova, vindication iri kuramba ichingowanda, ichingoramba ichingoitika. Nhasi panapa muri yeZimbabwe toda kuti tionesane nyaya iri pano, nyaya iri kunetsa, irimo mudariro. President Emmerson Mnangagwa vaisa 10 masenators avo handiti avachuza, avasarudza kuti vange vachinoningirikana vachibvumidzwa nemutemo wavo, vakaisa weConstitutional Amendment Act number 3. So pa 10 masenators acho angandambotaura nezvavo kuti Jabulani Sibanda, Mary Muliswa, Nokutula Matsikenyere, kuda kwashe Tagurei, Godwill Masirembwa, Lucy Chitanga, General Gibson Mashingaidze, Makosini Hlongwane, Brilliant Dube and Irene Mutumba. Ndabva nanzi namudhudhusi inzwawo zvikanzi namudhudhusi, I am Mudhudhusi. Anyway, become Mudhudhusi wherever you are. Ana Mudhudhusi ava manje ndo veteran journalist manje zvekuti aiwa ava vanodzifambira vanhu vakuru muchibasa icho chichi. Mudhudhusi zvikanzi Madam Dube was Nelson Chamisa's chief of staff in 2018, was at the heart of the election machine, given money to pay election agents in Marsh East in 2023, never did. Recently turned up at BTCDF. She was killing them from inside. Baba tarisa nhoroondo yacho 2018 vakanga variko vachimhanya vari kwaChamisa ikoko. 2023 zvikanzi chimbopaika maagents aya kuti menge muchinhikirina nyaya yakanetsa ikunzi maagents havana kubhadharwa mari, havana kuvapa mari, ndo vanhu vacho vasina kuvapa mari kuti maagents vaite hasha baba. Izvezvi vanga vakabudikira kuCDF yeCourt and Ibit yanga ichiramba zvekebhu 3 iyoyi. Nhasi zviri kunzi yudi, zviri kunzi vaseneta vaiswa noMnangagwa pauseneta. Politics dzekuZimbabwe hatitomborina kana zera nazo. Ndakambozvitaura zvinhu izvi, but it's just that tinononoka hedu kuzviaccepta, tinononoka kugamuchira chokwadi. Political game yanga iri kutambwa naMnangagwa pesa apa yakakurisa. Strategy dzake dzaanga ari kurova murume uyu pamene kubva makore apika dzinotomboda kunyazo, asi politics dzemunhu anotoramwa. Vanotoda munhu anotone nharo, munhu akatooma musoro, zvitori natural zvezvekuti akangonzi siki otoledzera kuti hapana, handisi kutombovhunduka. And this kind of people wakaita sama idia politicians aya vanotoda opposition leader wekuti hatotyi kana kufa, anotaura kuti hameno chero zvazvaita kuti ukwanise kuvahwina. Zvotoda munhu asitorina kana hana, kana kuti munhu ane moyo muiri. Makambomunzwa waitaura uchinzi kwanzi kune munhu akadiscover achinzi anga ane moyo muiri. Wekuti anonge kuti inini I've got 2 lives. Kana izvi zvakadai so zvamheno ikoko ndo type yevanhu vanoda kuti nge vachidhiliwa nevanhu ava. Imagine kuti tarisa vanhu madyariro vanga vakaitwa. She's not the only one. Chinhu chakanoonerwa kubva kudhara. Tkanzora ite ndeva mukoona vanhu vakuda unodai because chinoitika pa politics idzi ndezekuti nyaya yemaresources achitotanga kutoonekwa kutonzi apa pana maresources. Kuno kupinda munhu usvika utongwara dididi ngosvika nechimota chake pamusangano wakumhanya padoitwa chakachaka imi mega mamoti uyo ndiye leader wedu. Kuno kuti atosarudza uyu mega imimi vakomana ava nekuzotadza kunzwisisa manje kuti vabva kupi, confusion yese inenge ichiitika. 10 noti dzaro apa hama dzangu inini nhasi ndichirutira kuda kuzvibatanidza ndo paipa panonzi ndina kupa vanhu nguva yekubatanidza. This is the situation. Kana ukambonzwa unzi panga pachidribblwa munhu paZimbabwean politics, aiwa imagine umana nyase unzwisisa nyaya pana maybe inini ndini ndiri kutadza kunyazo zvidigesta zvangu. Imi Madam Dube ava vaitwa senator nhasi naMnangagwa. She is the same lady ari kunzi zvoni. She was Nelson Chamisa's chief of staff in 2018 and was at the heart of election machine, given money to pay election agents in Marsh East in 2023. She never did. Recently turned up at BTCDF. Imega otombotirai kuona kuti kuosaka biti ari kuronga zvipi, vabudikira kufuti kwa biti ikoko. Mune mchiti ndo vanhu vari kuda kuti kuchinga kunzi kune change. Bosi biti angazotombopa nguva yekebhu 3 nguva yekubatanidza ke kusvika azonyararidzwa nebheu rere rakanzi tambudza kupa bheu nyaya yake yakadzonzi akabatirwa. Saka nhasi tarisai kuti tiri papi. Digest I mean vamwe vatengese munhu aziva mega. I mean these people you can't even call them vatengese, havasitombori
maagents. You can't go agent mtengesi munhu apanduka angawoma munaebva kudhara akanga achitomboita zvinhu pachokwadi obva azongoti anda kuchinja ndichada. But problem yekuita ndekuti muri kubva matsvaga umwe moti saka nhingi ndiani mutengesi. Politics take your time muchidigesta zvakanyanya. Ende kune vamwe vanhu vandichakuudzai vekuti pavanoda kutaura zvepolitics zvakanyanya musavatolerate. Ndichakuudzai vanhu vamunofanira kunge muchiignore. Stay tuned.